Ndaoneswa in the realm of the spirit ndokubva ndaoneswa dzimwe nyaya dziripo. Pane vanhu vari kuti imi makangwarisa. Amen munhu wa Mwari. But imi makangwarisa weimi. Chakatanga ndo chakachenjedza. I love it. Makadi mother. Ndinofara munhu wa Mwari. Aiwa ndazviona. Chokwadi. Masangana nemunhu wa Mwari. Ndanzwa kufara. Sure. Kana zviri kuita miri wangu ndisiri. Uri kuita sei? Ndanzwa kufara. I love it. Varore maoko mama. Zvino mabva kupi? Ndinogara kudombo shava asi ndabva nekubasa. Kudombo shava. Chokwadi. Mati pamati mabva nekubasa ndaoneswa yada kuti wange sun something kumazowe. Kunonzwi? Sunvari. Now, watch this mama. Ndine zvinhu zvandoda kuti ndikubatsirei asi kana ndakubatsirai handizoziva kuti muchandifarira here, asi ndiripo pakukutaurirai chokwadi nokuti ndine dzimwe nyaya dzandatumwa naJehovha kuzobhedhenura, kuyanika nekupepeta, kudziisa pachena. Can I talk to her now? Chokwadi. Now chekutanga ndechekuti wakamira apa kune vanhu vari kuti iwe unochekeresa. Ndoda kuti ndizive kuti iwe une murume. Murume ndinaye asi tiri kugara kwake. Kwake. Makambofirwa here paupenyu hwenyu? Amen munhu wa Mwari. Nani? Nevarume. Kwete murume. Ndosaka ndiri kuti pane mashoko ari kunzi munochekeresa. Ichokwadi. But nadzina Jehovha ndikubatsirei nezita raJesu. Ndinogamuchira munhu. Now watch this. Ndaoneswa in the realm of the spirit ndokubva ndaoneswa dzimwe nyaya dziripo. Pane vanhu vari kuti imi makangwarisa. Amen munhu wa Mwari. But imi makangwarisa weimi. Chakatanga ndo chakachenjedza. I love it. Nokuti ndatarisa in the realm of the spirit ndokubva ndanoneswa kuti kune nyaya dziripo. Ndaoneswa paine vamwe sisi, but sisi ava ndeve kune imwe imba munin'ina wamai or kwanamai. Chokwadi. Mandiri kuoneswa vaitaurwa nyaya yekunzi vane cancer yechibereko. Amen munhu wa Ndokubva ndaona ndiri gore rakapera muna July. Amen. June, July, August. Amen. Can I do some serious stuff here? Amen munhu wa Mwari. Saurai munhu wa Mwari. Now ndiri kunzi ndiri kuoneswa mamboedza kufamba navo. Amen. But zvinobuda ikoko zvinokuremerai. Ndaita mwana mudiki. Nezera renyu. Ndaita mwana mudiki. Ndatumwa naJehovha kunzi tikuprotectei nezita raJesu. Ndatenda ndinogamuchira munhu wa Mwari. Now but kune nyaya iri kundinetsa nawo nokuti ndiri kuonesweni paine hama dzako dziri kutaura kuti iwe une mishonga yeuinayo. Amen. But ndokubva ndatsvaga kuti zviri kubva papi, anayo here. Ndokunooneswa paine mibvunzo mizhinji zvikanzi ane kuwirirana kwaanoita naamai. Vanofira kuti iwe unowirirana namai zvakanyanya. Ndonyaya yandiunza pano, nyaya yamai vangu ndonyaya yekutanga. Chekutanga ndechekuti mai vako vane kurwara kwavakamboita. Amen. But varwara kudaro wakaita sewakaita kakuramirwa zvakare. Amen munhu But wa Mwari. chinonyanya kukunetsa ugaro hwamai nokuti ndo hunonetsa. Ine ndaoneswa in the realm of the spirit. Ndikanziva mai ava vari kufungidzirwa kunzi vanoroya. But vanoroyawo here. Saka ndiripo pakuzozviburitsa zuva ranhasi. Ngazvitaurwe muzita raJesu, ndinoda nyika yese izive. Ndotaura here ini ndotaura. Ndotaura mai. Ndotaura mai. Ini ndotaura. Ndotaura here ini ndotaura. Ndotaura here ini ndotaura. Watch this. Now, ndaoneswa in the realm of the spirit. Amen. Mai vako vari kuita unge munhu akakura but achirarama ari pabarika. Am I correct? Chokwadi munhu wa Mwari. Kune nyaya dzandiri kuona but handidi kuti ndiite deep nadzo nokuti handidi kuti urwe shanje dzababa kana amai. Amen munhu Asi wa pane Mwari. time yandiri kuona kuti vanhu vakamboendesana kumakotsi. Ichokwadi. Pakanotoresanwa mapeace order. Ichokwadi. But chiri kundinetsa ndechekuti ndiri kuoneswa mai vako vakambobva pamba. Amen. Asi vakaenda kunzvimbo inonzi Mozambique. Amen munhu wa Ndokubva Mwari. vanogara makore mazhinji vasiri pamba. Chokwadi. About 9 years. Amen munhu wa Mwari. Can I do some serious stuff here?
ndanga ndiri kutsvaka kuti why hama dziri kuti mai ava vane zvavainazvo vari kunokwesena mai ava nokuti vari kuti pavakamboenda vakanga vaendepi saka vari kufungidzira kuti mai ava vane zvavakadzoka nazvo asi ndiri kunzi pane nyaya dziri kunetsa nokuti mai vako vadevelopa inonzi dementia kana chidementia vane kamwe kakukanganwa kavainako uye vane kamwe kanharo kavanoita nokuti ndaoneswa in the realm of the spirit vane kamwe kakungozoita nharo kanoita kuti vafungidzirwe nokuti iko zvizvi ndakutresai but ndakuonai muri munzvimbo inonzi waterfalls kuna Forbes Road kwapastor Muchefa. Can I do some serious stuff here? Now, chiri kundinetsa ndiri panapa ndiri kuoneswa inini even zvavanopiwa zvacho vane kakutsika-tsika kavanozoita kuzvishandisa. Tinotokanganisana tiwirirane kana ndatofamba navo hatichawirirane. Ndo zvinoita kuti vazofungidzirwawo. But ndiripo pakuvabatsira nokuti chirwere ndachitaura ndati chinonzi chi? Dementia. Varovere maoko vazvinzwa. It's done and it's permanent.